kupupura pamusoro pomoto wakatsva kuvillage kwangu wakapiswa naMofat Kadirire. Zvochokwadi moto wakapisa Makuva. Moto wapisa Makuva ine ndakazoona kwakarumbi ndiye akauya achitaurira achiti asapo moto wakapisa Makuva kuHeroes. Ndakati moto wakapisa Makuva kuHeroes zvarini? Zvakanzi watova nonguva. Saka ni kugara kwese kundaito pamwe vachauyawo kwamuri kukutaurirai kana kwatiri isusu varizivo hama zinoma kuva yakatsva. Saka hana kukwanisa kunge auya ndopa ndatirega tikutaurirei. Ndakati aiwa maita zvakanaka. Zvoshuwa hapana kutora mazuva pane pakangoita ndangoti 1 week chete because ndaifambirawo nyaya dzogadzisa kurejesa village kuDarwenda ndashedza wana mai mushanda idzo office kwawo. Pakabva svika mupurisa wa chief achinditi ndatumwa naChangamire vari kuti ivo shoko rakasvika mudzeza wolo kuti kwakatsva moto kuno. Ndakati zvoshuwa moto wakatsva. Ndo masvikira yakaita shoko kwandiri asi inini mwana wacho akapisa moto. Ndasati ndawana mukana kuti ndinge ndichimuona chitaura naye. Zvakanzi alright zvakanaka yasapo zvino inini ndatumwa naChangamire zvino toreda kuti tishuye kuno mwana wenyu wacho. Nokuti ndinofanira kunge ndichiona nzvimbo yakatsva yacho nokuti iye achisanangurawo kuti akazvamisa sei. Zvoshuwa ndakaenda nomupurisa takasvika takamuona ndakamubvunza kuti ko moto ndakanzwa kuti moto wakapisa Makuva zvakafamba sei. Akataura iye akati moto uyu chakaitika ndochokuti tainge tiri kugarden chigadzirisa kumaseed bed. Saka ndakabva ndatuma mwana moto. Mwana weita mutuma moto ndopa akabva adonhedza moto. Ndo masvire akaita Makuva. Takati zvino musina kunge makauya kuzivisa sei kuti moto wapisa Makuva. Akapindura iye akati inini handina kuzviona kuti ndasingaiti mhosva. Ndaitongoti kuchenesa. Ndo kupupura kwandirikire pamberi paChangamire kuti shuwa moto wakapisa kurazi kulima Makuva. Ari kulima paMakuva pashe ipapo pakutorima kuti hapana kana 1 mita ikwane